Panguva ino yemutambo uya uchizotsvuka ropa manje. Panapa tikuona namajarajaros vamakaona even yesterday. Panapa we produced another video tiona kukomana vachiti aiwa they are planning a shutdown today. Yavari kuti they want to remove mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Vari kuuya panapa vachiti aiwa we are waiting for the signal yemukomana Geza. Munokwanisa kuona another flyer ramukonda rikanzi national shutdown Nakawa must go. Vachiti aiwa ifana kuitika today kutanga na 8:30 kusvika musi Monday. Saka kuita mashoko aita kuna vakomana varanza kuti vane nharo vari kuona panapa the government ichizama kuvasilenza. Vari kuzama kutaura mashoko achiti aiwa isusu are not going to stop. Subscribe like what on the bell icon. Timida penda panjarajaros. So nasamba iposta chiti. There is a spirited effort from CIOs and their informers to deter people from protesting. They want you to be submissive subjects, while we continue to plunder our country with his children through corruption. They are lying that they've spoken together when they have not. In case you missed our mukomana pamwe achiannounce pamusoro the shutdown nauda kuita musoro nhasi, munokwanisa refer to this post yamuri kuona iyo. Vakomana zvamuri kuona pascreen vachitaura mashoko vachiti aiwa today in the evening ndo parikuda kuita that shutdown, vachikola macitizens kuti aiwa ngava in their numbers. Mashoko atiri kuona panapa vakomana vachivatora mashoko vachiti signal direct from comrade Geza soon. Vari kuuya panapa vachikola up a national shutdown. Panapa vanoinclude another issue yemukomana unonzi Blessed Muhlanga uyo anoonekwa kunzi panguva ino aiwa ari kutaura mashoko achiti inini basa rangu handichabati mune zvakanaka just because ndiri kutya day in day out, even a knock on my door tichishauta kuti ndiani vanhu vakunditevera. Tudze mafunguro embo tudi pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.